Ungambogara pachiya ari pari baba? Chimbogara pachiya shamwari. Iwe shamwari, chimbogara pachiya. Saka dzofambira mukadzi wemunhu kusvika kuno. Chidziya moto. Iwo asake. Chidziya moto. Asake. Aposha ndi apo, mapirisi ndi aposha. Aripi kutozomba. Mapirisi ako ari kupuka. Amukadzi yani. Dziya moto iwe shamwari. Gara level rebucket. Ukutozorora zvako. Ndikamcha. Kuti boy. Mako ngapi para? Iwe shamwari, mako ngapi para? Ukadza charuko. Pisa mako kumakumba. Atiza enda. Anzangu tiza. Atanga upi? Asi akira ulumuma. Wasi akirwa mumba. Asa ngoziya. Ausumuka. Saka yeye watokirwa mumba uchi. Mkazi wacha batwa akarowa pakona apa pati. Vakoma. Saka unobva saka ubva uchi. Abatwa. Mkazi abatwa pakona apa pati. Asumuka zvake. Anogara muno mu5 uno. Anogara pasepe downtown. Wangonogara muno mausi kuvunzwa munogara papi. Ndogara uzazi. Bese wangondogara muno mazi. Seyongo usingazwe mukadzi wemunhu. Ndarama ndaura ndurunzwe kunyeka. For 2 years. 2 years usingazwe mukadzi wemunhu. Uchi. Ona ndakavarana posha last year but. Yabona. Androna. Ndasiyana naye. Last year but one ndi. Nalo mashingo. Basi. Ndoba kati patapisa hotel. Ndoba ndadzoka. Ya mino kwanga. Adzoka. Azona nonga takona shoga bro ndanomuzira noti. Ndoba ndikufuna kuti iwe enda ku. Ndoba akatotanga kutsvaka. Akuya vachakurowa. Ndakutana naye pafisa. Unoona nemukadzi wako maimaya. Mukadzi unomureza. Chende kuti. Mukadzi wako. Saka iwe wongoyinza bwa umba kwani kumba kwechimoko kana kuti kuziva kuti muri pakona pera ira. Ayo, aone mari pakunedza. Atombosiwa pakona pera ina chijekero. Haiko kana umba kwebhizi kunorarwa ere boys. Avanopinda mudheni zvesikuru. Ndanoenda vateni. Kwewe pongochakirwa ngochifungira. Pongochakirwa. Uyu ameno ndao. Apa murume wemunhu. Ataura nemunhu baba. Uya nemukadzi wake kwakane mukadzi wemunhu. Mudhara. Kana mazogara umba kwebhebhi akurarwe chero mwamusingazivi. Chamba emda. Akusunga kwenyu. Gara pacheya. Uita sewo, gara pacheya. Ndisiri kuraro man. Apinde mberi mebhebhi. Mukujoga kapo. Akasaka mapirizi rakadai chimongo chavo. Ndizvo zvikuziva chi. Ndatofona graphic ndabva. Wachepera mukadzi ndiri basa. Azora mapirizi. Amwe mapirizi akomesa kubwe. Mapirizi akwaru. Hey mayara fyake chipegi chakadai. Ukaranga atofona graphic ndandabva. Ndadobva graphic ndondwenda basa. Vakashata. Ndobva arizonirudzira vanhu ananzira bafitene. Bva mira ndikuona bauya kumba. Anza andiperedze mati. Yo mudaro wakudara uyu. Apana pachiwadza mastatement. Ndikuona ndari kuwana. Amatambo kuseva so wakubhowa manje. Chingobhowa muri wrong. Asi akuchinja. Uri wrong. Usana muri wrong. But ndikuedza kuexplain mafambiro ake. Avakomana venda kupa. Avakomana venda kupa. Pavarudzoka isupina makurara. Aya mawani manje. Venda kwambuya wako izvi. Boys. Venda kwambuya wako zvizvese. Unorora futi. Zvori pakataura. Adatombo yambe light yakuti akatombombanya onibosvika kunoga. Aiwa ashibaba yamaita aitwe. Ukuite. Uchite uchiroya. Ayo. Hauna hivi. Ndile ngwaza yemena bisona mwana. Yasodona mchiseni. Ngale mapesa. Ngabantu ndine mkazi wemunhu iwe wewe wakauka. Mkazi wemunhu. Kudayo. Kudayo kwa chimomsia. Ayo. Chimomsia. Zikazvinhu zvako shamwari. Wakatora mukadzi wemunhu.
Open track. Unaika ngeta mosha. Siemu nafika embe zake. Mira yona. Zvimasungirira ipa hembe ipapo. Uya mukadzi atomba kwawo haadzoke pakadai. Iko kunofambika uko. Mchara sana na vile mambo amesema Só puto postou. Mas bom, lá puto postou. anga samrola kamrola asutsakurira. Aiwa ngawamsiya. Aiwa. Iwe.